yesterday we saw Mr. Bean coming out as usual, issuing threats of violence against citizens, encouraging party members to shed blood. And what worries us most is that Mr. Bean is not on the police wanted list. His name does not appear. And we patiently wait to see if the police is also going to advise the public to report of his whereabouts and location so that he can also be interviewed. And to Mr. Commissioner General of Police, Godfrey Matanga, here is a person not suspected of inciting public violence, but one who has actually done so in broad daylight. Mr. Bean, it's very unfortunate that you want to incite violence. You want Zimbabweans to fight against each other. You want blood to be spilled in Zimbabwe. And this is very sad, especially when it's coming from a failed old man who summons journalists to expose his foolishness and arrogance before the whole world. Personally, I understand why you have panicked, and it is because you are corrupt. Your wife looted from ZNFU, which has been collecting membership fees from tobacco farmers without their consent. Vanhu vasina nyadzi munobira varimi vefodya vanenge vachitotambudzikawo. And we know that around $25 million, which was meant for afforestation, disappeared when you were finance minister, as it changed hands with TIMB, which your wife chaired. And your son is also involved with Wicknell, and we know very much well about the relationship yenu and how you also got your share from the millions that were meant for generating solar. Nyika ichitambudzika isina magetsi, mukaba mari ye solar mukadya pamwe chete. And you have your hands in the Gwanda solar scandal. And now I understand why Bob appointed you minister of WhatsApp. As for you, I understand you have every reason to panic, because the V8 that you are driving was bought from proceeds of corruption and looting. Your salary is a product of illegal forex transactions on the black market. The fuel coupons that you get every time are coming from looting cartels. So you have every reason to panic and want to defend. Mwana wani wamunoda kuti arwe vanhu, aponde vanhu, kuti mimurambe muchiba uye muchidya. Vana vemusangano vamunoshedza nhasi kuti vakurwirei, makavapawo chipa nezvese zvamakaba. Vana vemusangano ndivo voita imbwa dzekuvhima imi muchidya, ndizvo here? Munozoziva kuti kune vana vemusangano kana paakudiwa vanhu vanokubatirai tsvina dzenyu, vanoita toitoi kana paakudiwa vanhu vanoita slogan nekutamba kongunya. Makavapei vana vemusangano kunze kwerigalia? Inga makajaidzwa, Mr. Bean. Hakuna mwana wemusangano akapusa zvekudaro semadyira amakaita muri mega nemuri dzenyu. Chingobudai makadaro musi wa 31 muchidefend mega neumbavha wenyu. This has got nothing to do with the party. Munoda kuti tirwisane isu kugeto imi kumadeodeo mugere zvenyu muchitoona pa-TV. Manje this time hakuna iyoyo. Nhasi ndipo pamaikuziva kuti kune vana venational youth service vamaakudana all over the country kuti vakurwirei. Asi pese apa manga makavarasa muzovada nhasi, kana zvikadarika muvarasa futi. Majaira kuisa vana vemusangano, ukaona maprovincial youth chairman chaiwo achishevedzwa kuHarare, wonzi itai press conference yekudefenda family inenge chiba, wopiwa ma$100, wonzi chiendai mubhadhare pekuvata motenga food nezvimwe zvamungadi tobatana vapedza. Bati vapedza vakuchitsvaga munhu avatuma, munhu achadairi foni. Voswera vachidzengerera muHarare vachitsvaga fuel yekuti vadzokere kumisha kwavo. Kana ndimi munoti zvakanaka izvozvo, kuitisana kwakaita seikoko? Manje runo runo maira asvadhara. Hatirwisaniswi nemi maZimbabweans, tabatana against imi mimbavha. Imi michibatana iyo pachimbavha mbavha chenyu ikoko. Tumai vana venyu nehama dzenyu, inga makajaidzwa imimi. Yesterday we saw Mr. Bean coming out as usual, issuing threats of violence against citizens, encouraging, his name does not appear.
and we patiently interviewed. And to Mr. Commissioner General of Police, Godfrey Matanga, here is a person not suspected of inciting public violence, but one who has actually done so in broad daylight. Mr. Bin, it's very unfortunate that you want to incite violence. You want Zimbabweans to fight against each other. You want blood to be spilled in Zimbabwe. And this is very sad, especially when it's coming from a failed old man who summons journalists to expose his foolishness and arrogance before the whole world. Personally, I understand why you have panicked. And it is because you are corrupt. Your wife looted from ZNFU, which has been collecting membership fees from tobacco farmers without their consent. Vanhu vasina nyadzi munobira varimi vefodya vanenge vachitotambudzikawo. And we know that around $25 million, which was meant for afforestation, disappeared when you were finance minister, as it changed hands with TIMB, which your wife chaired. And your son is also involved with Wicknell, and we know very much well about the relationship ENU, and how you also got your share from the millions that were meant for generating solar. Nyika ichitambudzika isina magetsi, mukapa mari ye solar mukadya pamwe chete. And you have your hands in the Gwanda solar scandal. And now I understand why Bob appointed you minister of WhatsApp. As for you, I understand you have every reason to panic, because the V8 that you are driving was bought from proceeds of corruption and looting. Your salary is a product of illegal forex transactions on the black market. The few are to defend. Mwana wani wamunoda kuti arwe vanhu, aponde vanhu, kuti mimurambe muchiba uye muchidya. Vana vemusangano vamunoshedzana, munozoziva kuti kune vana vemusangano kana paakudiwa vanhu vanokubatira itsvina dzenyu. Vanoita choitoi kana paakudiwa vanhu vanoita slogan nekutamba kongunya. Makavapei vana vemusangano kunze kweregalia. Inga makajaidzwa, Mr. Bin. Hakuna mwana vemusangano akapusa zvekudaro. Semadyira amakaita muri mega nemuri dzenyu, chingobudai makadaro musati 31 must defend mega neumbavha wenyu. This has got nothing to do with the party. Munoda kuti tirwisane isu kugeto, imi kumadeodeo mugere zvenyu muchitoona pa TV. Manje this time hakuna iyoyo. Nhasi ndipo pamai kuziva kuti kune vana venational youth service vamaa kudana all over the country kuti vakurwirei. Asi pese apa manga makavarasa muzovada nhasi, kana zvikadarika muvarasa futi. Majaira kuisa vana vemusangano. Ukaona maprovincial youth chairman chaiwo achishevedzwa kuHarare, wonzi itai press conference yekudefenda family inenge chiba, wopiwa ma$100, wonzi chiendai mubhadhare pekuvata motenga food nezvimwe zvamungadi tobatana vapedza. But vapedza vakuchitsvaga munhu avatuma, munhu achadairi foni, voswera vachidzengerera muHarare vachitsvaga fuel yekuti vadzokere kumisha kwavo. Kana ndimi munoti zvakanaka izvozvo, kuitisana kwakaita seiko? Imi michibatana iyo pachimbavha mbavha chenyu ikoko.